Hello guys, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Nasi musi wa 31 December tinoda kungotenda Mwari tichiti Mwari tinokutendai nekuti makatichengetedza kubva musi wa 1 January kusvika musi uno wa 31 December tichiti hoza 2023 tagadzirira. Regai tibva tapinda mu episode yedu yekupedzisira mugore ra 2022. Confession yedu yekutanga inoti: hello mukoma, ndinokumbirawo kuti undivige kana wava kuposta nyaya yangu. Inini nashi ndakasvika pakubata mishonga iyi yava kunditambudza kusvika muzuva ranhasi. Mishonga yangu yandipandukira, asi anokwanisa kundibatsira andina, nekuti kwese kwandinofamba vanoti havakwanisi kundibatsira, nekuti kana kuri sekuchivanhu unotanga nekubhadhara mari yematare, asi inini ndipo pandinongogumira ndinobva ndatonzi mari yako yakasviba, pano hatikwanisi kukubatsira. Kana sedziri n'anga dzefake ndinotonzwa makumbo angu achirwadza konzi, ndobva ndatoziva kuti kwandiri kuenda ndekwenhema. Asi kana ndikada kuenda kumatare echokwadi, zvinhu zvangu zvinondidzivisa zvekuti handisvikiko. Ndinorangarira kuti ndakambonzwa kuti kuchitungwiza kwainge kuine vamwe sekuru vanobatsira zvisingaiti, but ndakati ndava paroundabout pakabva patanga kuitika riot. Saka dzimwe motikari padzairivhesa, yangu mota yakabva yangostika mugiya number 2, zvekuti ndakazodhiraivha motikari yangu kubva pambudzi kusvika kumba kuMhandara, mota ingori mugiya number 2. Usiku hwacho ndakabva ndarota zvinhu zvangu zvichinditi sawira, kufunga kuti rasa kwawaita uku wafunga kuti wakangwara, asi wakanganwa hako here kuti upenyu hwako wakatigamuchidza musi wawakatitora kuti tikushandire. Zvakabva zvati makore ose awa hatina kana kumbokumbira zvakawanda kubva kwauri. Gore rose wani taingoti unodonedza hako mombe wobva wadya nehama dzako, asi chikumba nemabhonzo munopa isu. Saka sawira izvozvo ndizvo zvega zvawatadza here? Saka kubva usiku ihwohwo last born yangu anomuka akamarwa muviri wake wose. Saka mukufamba kwandiri kuita zviri kunzi zvinhu zvangu zvava kuda ropa remunhu, asi hazvisati zvambodya munhu kana kunwa ropa rake. Saka kuparapara kwazviri kuita mwana wangu hanzi zvinenge zvichida kutomudzipa, asi hazvina kujaira kunwa ropa remunhu, zvakajaira ropa remombe. Makore ose awa andaizvipa mombe, ndaifamba ndichitsvaka mombe yekutenga, izvo zvaifambawo neni zvichisarudza mombe yazvinoda. Kana zvikasarudza mombe yacho, ndaizoitora mombe iyoyo yombonogara kuplot kwangu, asi pese painenge ichigara kuplot kwangu muhuro mayo yaiita mavanga ekuparwa zvekuti ropa rinenge richitosina. Saka mavanga awa ndiwo ari kuitika pamwana wangu. Hama dzangu ndibatsireiwo, handidi kurasikirwa nemwana wangu pandiri chaipo pakamanikana. Musiling munochema kitsi, asi pamba hatina kana kumbopfuwa kitsi. Mota chaidzo kana dzikada dzinofamba, kana ikada inongoti kana ukaisa kii yobva yati zii. Sanezuro ndaida kuenda kune umwe anobatsira, but ndakangopinda mumotikari ndokubva yatanga kutoburitsa chiutsi kuinjini. But mukoma, motikari iyi iFord Ranger isina kana 6 months, asi yakangotanga kuboila injini iyo yakadzima. Zvinhu izvi zvakandishamisa. Nhasi chaiye pandatora namba dzenyu ndazama kuita audio, asi maaudio acho anongoramba achitenderera achiti sending. Ndamboti zvimwe kuda inetwork, but everything else zviri kushanda. Chinongoramba kutumirika is the audio. Mukoma, kungoti hazvo audio iyi yaramba kusenda, but ndanga ndichida kuti vanhu vanzwe nyaya yangu. Zvimwe kuda ndainzwirwa tsitsi ndikawana rubatsiro. Please, kana mava kuposta notify me. Ndiyo yanga iri confession ya Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi, hello mukoma nashi, please post for me as Haidi. Nyaya yangu yakamira so: inini I am a married woman ane makore 26 nemwana wake 1. Ndinoshandawo musaloon, so pane time yandakanetsana nemurume wangu zvekuti ndakasvika pakupera mafeelings kumurume wangu. Inini nemurume wangu tichinetsana kudaro, ndakabva ndasangana neumwe murume wandingati boyfriend yangu. Takabva tadanana, asi murume wangu kana kuziva kana kufungidzira, nekuti
kuti mumba ndaingoita zvose zvinodiwa kuti zviitwe nemunhu kadzi. Inini nemurume uyu takadanana kwe4 months, saka ndakazokanganwa kuti jadheu rangu rainge ra-expire ndokubva ndaita nhumbu. Saka zvadaro ndakaudza boyfriend, ikati pakanaka usabvisa mimba iyoyo because mwana wangu ndinomuda. Then kumba murume wangu ndakamuudza akafara chose. The day randamuudza kuti ndine nhumbu akabva atondiendesa kunoitwa manicure and pedicure because he was so happy nekuti ainge ava kufunga kuti our marriage is over. Saka by the time yandakamuudza kuti I was pregnant akazviudza kuti mimba iyi ichaita kuti marriage yedu isimbe. Now mwana akazvarwa, zvese anoita achiti mwana ndewake. Nyangwe hama dzese dzemurume wangu dzinomuda mwana iyeye zvisingaiti. Mukomanashi BP yangu yava pakuti murume wangu ndomuudza sei kuti mwana uyu haasi wake. Boyfriend yangu yakambotiza ikadzoka. Now yava kuda mwana wayo. Please help me. I know kuti ndakaita musikanzwa, but mwana atovapo, hapana pandingamurasa. Ndichazotevererawo mu comment section ndatenda. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna Haiti. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi hello mukomanashi, please post for me and don't forget to hide my ID. Well, I am a 24-year-old guy who is currently staying in Cape Town. I am smart, caring, and I am also financially stable. Zvese zviri bo. My story goes like this. When I was in high school, I had a girlfriend yandaidisisa. In fact, she was my first girlfriend that I ever loved. We started dating ndiri form 1 kusvika form 4. Then we separated tava upper 6 tava kuenda kuzvikoro zvainge zvakasiyana, but rudo hatina kumira. Taionana pama holidays. Mwana ndaimuda iyeye nemoyo wangu wose, and I believed kuti she loved me too. Fast forward, takati tapedza form 6 tese tainge takamirira ma results. I then moved to South Africa because I wanted to proceed with the studies. Ndakazoita lucky rekuwana basa ndichiri pachikoro kudaro, saka pakazoitika a long distance relationship. Asi ndaipota ndichidzoka kunomuona pese pandinenge ndawana chance tichivimbisana kuti tichazoroorana. Then after 2 years ndakazotanga kunzwa nema friends angu kuti musikana wangu ainge ava kudanana ne best friend yangu. Musikana ndichamuti Chipo. Ndakambofunga kuti kunyepa, but Chipo started giving me less attention. Ndikafona dzimwe nguva ainge asingadairi foni yake. I would send a series of message, but iye anenge asingapinduri hake, achingoita hake ma blue tick. I tried to confront her, ndichiedza kunzwisisa kuti rudo rwedu rwainge rwaendepi, nekuti munhu uyu munhu wandaida kutoroora. Kumba kwedu munhu aitozivikanwa, amai vake vaitondiziva. There is this other day ndakamufonera akadaira, ndikamuti ndakudzoka kuZimbabwe kuti titaurirane. Iye akambofunga kuti ndiri kunyepa, akazotoona kuti ndainge ndiri serious. Mushure maizvozvo akabva andimisa kuti ndisadzoka kuZimbabwe. Guess what zvandakaudzwa? Hanzi it has been difficult for me kuti ndikuudze kuti I moved on ne best friend yako. Munoziva vedare ndakadikitira. I couldn't believe kuti ndizvo zvaachandiita after all these years. Ko uyu wandaiti best friend yangu tsika nditsikewo. Kunewe tatenda, kwese kwa uri Mwari ave newe. I considered you as my best friend and you paid me back nekutora musikana wangu. Ndakarwadziwa kusvika pekupedzisira. I couldn't eat, I couldn't sleep, I lost weight. Ndakaita a long time ndiri depressed. Ndakatombofunga kufa, but I accepted kuti zvinoitika muupenyu. Ndakaenda kuna psychologist and I got some counseling. I healed, asi handina kukanganwa baby. Saka ndakazoenda kumusha December uno ndine tunhu twangu kamota kangu. Ndaingewo ndakatsvukirira. Ndakasangana naye musikana uyu, asi handina kutaura naye. She was expecting kuti inini ndichataura naye, asi hazvina kuzoita sekudaro. Usiku hwacho ndakazoona friend request pa Facebook ya Chipo manje.
I accepted. Ndakatanga kunyengererwa manje. Akakumbira kundiona personally. Ndakazosangana naye akandichemera achikumbira ruregerero. Inini ndakamuti ndinoda time yekuti ndimbofunga. Hongu musikana uyu ndinomuda, asi mubvunzo wangu uri pakuti 1. Munhu uyu haasi ari kungoteera mari yangu nemotikari yangu here. 2. Kune chinonzi mistake pakuchita here. 3. Kana ndikamuregerera vamu best friend vangu havazouye vachizotanga kudya futi here. Iyi ndiyo mibvunzo yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Anzi, hide me please mukoma. Inini yangu confession. Ndakadana nao nevamwe elder vekuchechi. Taidanana zvekuti, asi ndaisakwanisa kuenda kumba kwavo nekuti vaiti vanogara nehanzvadzi yavo. So taionana kune dzimwewo nzvimbo. So nerimwe zuva vakabva vati, baby, handei kuloji timbonosasana. I will pay for everything. Then tobva tamboita 2 days tichifara zvedu. There was no problem with that because we were both single. Akauya hake mukomana tikatanga kufara, akabhadhara mari yaidiwa palodge. The next morning akamuka achiti, baby, ndava kunotenga breakfast. Kiki mukoma regai yangu ndiseke. Uku ndiko kuenda kwakaita mukomana. He never came back. Apa ndainge ndisina kana transport fare. I was so heartbroken. Then I blocked him. After a year I created a fake account. Ndikabva ndamutumira friend request. Iye akabva abvuma. Elder vakabva vatanga kundinyenga zvavo. Inini ndikabva ndati I am available. I then gave him my new contacts and fake photos. We then arranged to meet. Ivo vakabva vauya vachibva kwavaigara kusvika kwandinogara. Apa kwaiita $15 asi vakangoshingirira chete. Zvikabva zvanzi, baby, ndasvika. Ndikabva ndati, well, pindai henyu muchicken inn mutenge 2 boxes because ndiri kuuya ndichikutorai. Ivo vakabva vati okay. Zvikanzi, baby, ndatenga. Kiki ndikabva ndati, bo elder, zvaizvezvi chikwirai bhazi mudzokere kwamabva because you are a hypocrite. Ndakabva ndamuudza kuti ndini uya wawakanyepera kuti ucharoora ukabva wasiya mulodge. Kiki ndokubva ndarasa line randaishandisa. Apa baba ava ndi elder vanoremekedzwa kuchechi zvisingaiti. Ndaitomboti muchato wauya kumba kwedu, izvo kwani imbafa zvayo. Ndiyo yanga iri confession yemwanasikana uyu. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Anzi, hello Nashi, ndiri kutsvakawo basa, chero anything chinokwanisa kundibatsira. Inini ndiri mukadzi ane makore 22. Ndakauya muSouth Africa nababa vemwana wangu, asi akazondidzinga after auya neumwe mukadzi. Ndakamboramba kubva, asi ainge ava kugara achingondirova. Panguva yacho taigara kunonzi kuPolokwane. Ndakaudzawo vamwe nyaya yangu, then pakazowana umwe akada kundibatsira akabva anditi anasisi vake vanogara kunonzi kuItsani vari kuda mushandi. Ndakabva ndaenda kuItsani kuya, asi ndakasvika ndikagara ikoko kwe17 days, asi ndaigara panext ndichiswera pamba pavo. Ndipo pandaidya ndaisataura vhenda nekusatoigona, asi zvimwe ndainzwa. So rimwe zuva masikati pakaita munhu aiva nemota, vakati tinofanira kupinda naye mutown nemwana wavo. Ndakaita sekudaro, takati tava mutoya ndou. Mwana wavo akabva anditi, iwewe unofanira kusara motikari munomu nekuti pane imwe shop yandiri kuda kunopinda. So pandakasara motikari muya, ndakabva ndanotisa kuti munhu aidriva motikari yandainge ndiri aitova ari pacall achitaura naamai vandaigara navo. Aitonzi munhu iyeye wotoenda naye nekuti ndatokuwanira mukadzi. Inini ndakabva ndabatwa nekutya, ndokubva ndatoburukawo mumotikari muya, ndokubva ndadzokera kumba kwataigara. Ndakabva ndavatenda, ndokubva ndatovaoneka ndisina kana pekutangira. Ndaingova ndiine 350 rands chete. Ndakatsvaka room, ndikabva ndawanawo pekugara, but ndainge ndisina kana chekufuga kana chekudya. Ndairarama nemasweet aid ne2 slices dzechingwa kusvika mari iya yazopera. Ndakazosanganawo neumwewo wandakaudzawo upenyu hwangu. Iye akabva ati aida mukadzi. So inini nekuda kwesituation yangu, nekuti ndaiva ndiri very desperate, ndakabva ndangomudawo ndikaita mukadzi wake. Dambudziko
dambudziko ravapo nderekuti murume uyu haashandi, so iye ari kukumbira mari kubva kuhanzvadzi yake kuti akwanise kusimuka aende kuCape Town. Asi kana ndakateerera maplans ake ndeye kuti inini achandisiya kunoku kuvhenda. Hapana kana musi waakambondipinza mukati memaplans ake. Chikafu hake anotenga, but handina kana peace nekuda kwekufunga mwana wangu wandakasiya kuti mwana uyu ari kubatana nei, anopfekei. Ndatova ne2 months paWhatsApp chaipo handipo, kutoshaya mari yeairtime. Message iyi ndatoisenda ndiri pafree mode. Kuno kwatinogara hakuna kana mapieceworks, kumusha chaiko kunonzi kuchakuma. Ndinokumbirawo help yebasa ndikwanise kuwanawo mari yekudzokera kuZimbabwe kumwana wangu veduwe. Vabereki vangu vanototamburawo, chero basa rinenge rangomuka ndinokwanisa kuita, but my aim kuti ndikwanise kuwana mari yekudzokera kuZimbabwe, then ndonotsvaka basa ndiri kuZimbabwe ndiri pedyo nemwana wangu, nekuti anofanira kuenda kuchikoro beginning of next year. Apa hapana kana support yandiri kuwana kubva kuna baba vake. Ndichafollowa macomments mucomment section. Ndiri kutya kuti kana ndikasiya namba dzangu au end up ndava kunetswa nevarume zvekare. Ininiwo ndiri kushandisawo free mode. Please mondiregerera nekurebesa nyaya yangu. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kune mwanasikana uyu. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi Elonashi, please post for me as Haidi. Inini ndiri mukomana ane 28 years. My confession day iyi. Mukomanashi inini ndinoda kupupura kurarama a fake life kwandinoita. Inini ndinonyepa out there ndichizviita kunge munhu ane zvinhu zvake zvakarongeka, but ndiri munhu anotorara pabase risina kana mattress. Mari yangu yose yandinoshanda ndinongoispenda pazvinhu zvisina kana kutsarukana, kuri kuda kungobhilivhisa mabhebi andinonyenga ndichivaudza zvinhu zvandisiri. Mukomanashi inini ndinonyepera munhu zvekuti kana akazoudzwa chokwadi changu anogona kutovenga vanenge vamuudza chokwadi achitevedzera nema dzangu dzandinenge ndakamuudza. Iyi ndiyowo confession yangu. Handizivi kuti urombe kana kuti chii chiri kuitika pandiri, but ndiri munhu anospenda kana ndikangonyenga munhu. Ndiyo confession yabva kune mwanakomana uyu. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukomanashi, please post for me as Haidi. Ndiri murume ane makore 35. Ndine mukadzi nevana vaviri, vatokura vana ivavo. So inini ndinoshanda kumayard sagarden boy. Inini nemhuri yangu taigara tichifara, asi nyaya yakazotangira pakuchiva muvakidzani wataisheya naye. Ndaiti kana ndikamuona ndainzwa ropa rangu richimhanya nemuviri wose, zvandaisanzwa kana pamukadzi wangu zvakati zvadaro. Ndaiti kana mukadzi wangu akabuda ndaibva ndaenda mumba memuvakidzani ndichinyepedzera sekunge ndiri kuda kutaura naye nyaya. Izvo kwaitova kumuda, so ndakazotora nguva yakareba ndichidaro. Dzamara ndazomuudza mukadzi uya kuti zvamunoona inini ndakakufarirai kubva kare. Iye akabva ati neniwo ndokubva tatotanga kurara tose. Kubva ipapo kana mukadzi wangu akangondibata ndaibva ndatanga kumupopotera, ndobva ndamuudza kuti hausi kuona kuti ndakaneta here. Apa ndinenge ndichiziva kuti ndainge ndapiwa kare nemuvakidzani. Kana muri mumba mangu ndainge ndava kusatenga kana chikafu, asi kumuneiba uku ndaitenga chikafu chakawandisa zvekuti mukadzi uyu akapedzisira ava kuti chimwe chikafu aitoita chekurasa. Vana vangu vakagumisidzira vava kutotaimira bhini rake vachitsvaka maleft overs. Muvakidzani uyu ndakazomuti atame ndikwanise kumurojera kwake. Mukadzi uyu akabva andirakidza kuti aiva mukadzi anonzwisisa, nekuti musi wandakamuudza nezvenyaya iyi iye haana kana kumboramba, akabvuma akazotuta. Then mwedzi yakazofamba, saka ndaiti kana ndikapinda mumba ndaingopinda mumba nekudya ndobva ndarara. Ndainge ndisisawane nguva nevana vangu chaivo. Ndaiti kana ndikasaenda kunoona muvakidzani uya ndaisakwanisa kana kurara chaiko. Ndinotonzwa kuti pane zvandisina kuita. Then rimwe zuva ndakazoenda kuya zvainge zvisina kana notice. Ndakabva ndasvika ndikawana aine rimwe zidhara. Ndakatanga kuridza mhere ndichibva ikoko ndichieredza misodzi.
rudzi, asi ndakashamisika kuti handina kunyanya kutsamwa zvekuti ndikamupopotera. Ndakangodzokera kumba kwangu ndikatarisa mhuri yangu, ndikabva ndatanga kuchema ndichiti ko chiko chandakaita. Ndikabva ndazviudza kuti handichafe ndakazviita futi, asi handina kuzombotora kana 3 days. Ndakashamisika kuti ndainge ndatodzokera futi kumba kwemukadzi uya. So pari zvino handichazivi zvekuita, kuti nditi ndakadyiswa here kana kuti ndakaitwa sei, handichazivi. Mukadzi uyu kana ndikasamuona handifili mushe. Please help me. Ndichatevererawo macomments enyu. Iyi ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna mukoma vedu ava vari kutsvakawo rubatsiro. Vadiwa vateereri, iyi ndiyo yanga iri episode yedu yekupedzisira muna 2022. Kana paine secret kana kuti confession yakanyanya kukubatai kana kukurwadzai, please ndinokumbirawo kuti mundiudzewo mucomment section. And also kana paine zvamunoda kuti tigadzirise kana kuti mamwe maprograms amunoda kuti tiite muna 2023, zvakare ndinokumbira kuti munyore mucomment section so that I can add izvozvo kuma New Year's resolutions angu. Vadiwa vateereri, until we meet again muna 2023, tongoti happy secrets and confessions.